MureZimbabwe ndini wenyu Gracious Yobha Wakaridza. Ndiri pano patashanyira Sisi vari panapa. Ava Sisi sangane nemureZimbabwe. Unofara here mureZimbabwe? Inini Esther. Sisi Esther, ndine nyaya yakandisvikisa yandakanzwa. Hanzi makatumira tsuro kunovhunza chikwereti chenyu chechimba dzesisi. Izvo chaizvo, sekuru vakatumira tsuro kunobvunza mari yangu yechimbadzo. Mari yange yaane time yakadii yaperetwa? Mari inenge yange ya 26 months. Alright. Saka imimi pamakanzwa kuti tsuro yaenda kunobvunza mari yenyu, hamuna kunzwa kutya here kuti tsuro chaiyo ndo yasvika mumusha mevanhu? Inini nikakutya ndanga ndisina hangu, nekuti sekuru vanga vakandiudza vakati ndichatuma mukomana wangu achaenda kunobvunza mari. Saka ini kutya hamuna, asinganyanya kutya hangu. Saka imimi makazviziva sei kuti kwane tsuro? Vakazouya vega vachitaura kuti kumba kwosvika sei hakusi kugarika. Tikuona tsuro takatandara takagara. Inini semunhu ndakambotanga ndaita sendaramba zvanga ndamboudzwawo nasekuru. Ndizoguma ndazoti handei kunani kuna sekuru ndo vanokwanisa. Saka pamakavarambira vana kuratidza kusvika kuti saka chachi vakatotya, vanga vakutogara vachitongoya kumba everyday. Pamazokwanisa kuvabatsira Ndipo ndakazoti tinodzokera kunani kuna sekuru vakandigadzirira. Saka makadzokera kuna sekuru? Kuna sekuru takadzokera. Ndokwakazonoperera nyaya dzacho kuna sekuru. Saka ivo kumba kwavo havachatooni tsuro here? Izvezvi zvavasikana kuona tsuro, vakatozouya vakatozondiudza kuti aiwa tsuro asvika sei hatisi kuiona. Ndakanzoti basa renyu nderekumbadzurisa mari, chokwadi? Ndizvo chaizvo. Saka ava manga mavambadzurisa? Ndanga ndavambadzurisa mari, asi vanga vakusadzosa mari, vakusada kudzosa mari yacho. Saka pakumbadzurisa kwamunoita munenge muchida kuti vanobhadhira interest chete, kana munoda mari yenyu yese panzvimbo wani? Ndinoda mari yangu yese panzvimbo kawani. Saka vanga vasingambobhadhiri kana interest? Vanga vasikatombobhadhira. Aiwa, saka kune vari kukuona izvi muchitaura nyaya yetsuro, muri kuvapawo kurudziro ipi vanoitawo basa ramunoita iri rechimbadzo? Ini ndiri kukurudzira kune vese vanoita basa rechimbadzo, kana vakakweretesa vanhu vasiri kudzosa mari dzavo, kune vanonzi sekuru dzakwana vanowanika muHatfield, vanokwanisa kuvatsvaga vovabata. Sekuru vanogona, vakandiitira zvekuti pamwe dai vanga vasipo, pamwe dai ndisina kusangana navo, pamwe ndingadai ndisiri pandiri nhasi kudai, but zvanhasi ndiri kufara kuti zvinhu zvangu zvaakuendeka. Kunyange vanhu vese vanga vasandidzosa mari dzangu dzakungodzoka kubva pandakangotsika pasekuru dzakwana. Ndiri kubatei muromo. Muri kuedzotaura kuti imimi kubva pamakaenda kwasekuru dzakwana nevanga vasingaunzi mari vakuunza, asi mamakaendera munhu wani? Izvo chaizvo. Iyi tsuro yakaendera munhu wani? Tsuro yakaendera munhu wani. Asi mari dzenyu dzakuya dzese? Mari dzangu dzakuya dzese. Dzimwe dziri kubuda dziri kudzoka? Dziri kudzoka dzakakwana zvakanaka pasana kunetsana. Ndanga ndichitya ndichifunga kuti pamwe kunyepa. Alright, mureZimbabwe tanga tinawo Sister Esther vachititsanangurirawo kwavakaenda kwasekuru dzakwana kuHatfield. Hanzi aiwa uyai mubatsirwe. Vanhu vanoteka advantage yekuti hanzi polisi hainei nezvechimbadzo, polisi haidi, asi hanzi kwane polisi inonzi ndetraditional. Hanzi uyai kwasekuru dzakwana munobatsirwa. Ndini wenyu Gracious Chisarai.